Advocate Nelson Chamisa vazobuditsa chokwadi chese changa chiri kumirirwa nevanhu because vanhu vanga varibvira kudhara vachinetsa ende tatanetawo nekunetswa but iko zvinezvi I'm so excited muri yeZimbabwe kudzoka kwamuri nema-updates nichikuzivisai zvinhu zviri kutaurika iko zvinezvi zvinhu zviri kubuda mumastreets so kana uchingatosvika panapa ziva kuti wasangana nemufesi uya asina tsitsi anogara achisumudza ZANU-PF nenzeve kudai so achiirovera pasi kuite bra kana uchingasvika panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF kunge zvandinoita inini zimonya reipapo tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane so nyaya iri kupisa mumastreets panapa inyaya yekunhingirikina unongoziva kuti nyaya yekuti ye mimi vachamisa itai plan vachamisa itai kudidi vachamisa itai kudai so but rekedzai ndikudzosei mbijana payatangira nyaya yacho zvazoita kuti Advocate Nelson Chamisa vasvike pakuzobuditsa mashoko akaita seiwayaya payatangira panapa vanga vachibuda vari kutaura kuti zveni corruption must never be a fashion or a skill. You stole the election, you stole the mandate, you stole the gold, you stole the money through deals, you stole opportunities from citizens, you stole the dignity of the citizens, you stole the pride of the nation. You are stealing in every tender. Thieves in government everywhere steal from their countries, but thieves in our yard actually steal the whole country. What a shame. We can't allow you to steal the future. Hamugute seiko mune miromo manganiko ko mune matumbu rudziko asingagute anombova manganiko matumbu enyu hama hamunete hamu nyarivo asiluti njani zvingoswa zonyorwa zvinhu zvacho zvazongondivhiringidzwa kuverenga so handidi kuzotanga ndinenge ndabhaisisa kuverengerai mutauro uyo wandisina kuzonge ndichinzwisisa uyo mutauro wandichiri kudzidzira zvangu kutaura nezvawo mutauro unonzi tevele but panapa ndo zvaita sei zvataurwa naAdvocate Nelson Chamisa zvinova zvinhu zvazokonzeresa noise kana kuti havoko kuti vanhu vazouya vachitaura kuti vaShamisa mukumboti kudiko ko imimi macho muchazodiko nenyaya yacho kana muchinge mazodaro ndosaka ndichitaura kuti kana uchingoripo panapa uchiziva kuti unofarira Advocate Nelson Chamisa show me the signal ita kuti ahoyi iko zvinezvi in the comment section nyora kuti ahoyi wherever you are ndimboona kuti vangani ma true supporter Advocate Nelson Chamisa because you know you guys munozotanga monditi yo iwewe umunyasombori kuside kupi inini ndiri kuside kwemunhu wese anodedzera kuti pasi neZANU-PF unenge utori mufesi wangu chero tori kwauri ikoko kwangondipinzira uchitoti shamari ndiri kana munhingirikini ndapfurangana nemubhawa handina kana mari ndikushoterwa kana kuti kwatosangana neni potori papapo kwaomerwa aiwa ndinogara ndaita sei ndamira newe nekuti unenge uri munhu wekuside kwangu kwandinenge ndichifarira inini handiti saka chazonyatsoitika panapa ndechekuti vanhu vatanga kutaura zvinhu zvakasiyana siyana to be very honest with you maZimbabweans saka inini ndopa ndabva ndati kana vanhu vakutaura mashoko ese iwaya zviri kukonzeresa kuti Advocate Nelson Chamisa vazopinda muchiki vachizozivisa vanhu mashoko amanga makamirira kuda kunyatsonzwisisa because mimi mukutaura kuti ko vaChamisa sei makangonyarara sei musiri kuita plan kuZimbabwe there is no opposition whatever a lot man zvinhu zvazviri ngotaurika muri Zimbabwe so ini ndabva ndangoti regedza ndichita se ndichidzika ndichinhingina because kusanganisira vanhu vakaita George Charamba uyo spokesperson wa President Mnangagwa vari kuti anzwiiko mujaya uyu because panga pachipopotewa to be very honest with you so nyaya yatangira panapa pari kunzi it has come a free for all due to the absence of an effective opposition. It is time we acknowledge our responsibility for this state of affairs. We now find ourselves depending on a few brave individuals to do the work that a capable opposition should rightfully be doing. Opposition shouldn't just be about election campaigning reasons, the seasons, moving around in convoys of 4x4 cars, promising milk and honey, and melt away for 4 to 5 years waiting for another stand. Saka ndo pazopindurwa na Advocate Nelson Chamisa vachiti I agree that there must be an effective opposition just as there should be an effective government. Remember, there is a whopping more than 116 opposition political parties registered by ZEC in Zimbabwe. An individual can't be an institution. Zvikanzi mufana kuzviziva izvozvo kuti muZimbabwe
mune 116 ma-political parties akaregistwa ma-opposition vese ivavo munofanirwa futi kuvapa chekuti vange vachinhingirikina vachipressure yokuti they have to be effective. Muri kunyatsonzwisisa pane nyaya yacho. Saka kana muri kuti imimi muri kucomplaina kuti there must be an effective chichi because of chamisa ataura ari kuedza kutaura kuti aiwaka musasarambe muchirelaya neni kakuramba muchingoti wewe udai uripo because paita problem makuramba muchingomublame asi muri kunyatsoona kuti muri kuti there must be an effective opposition yati ndozvibvuma zvamutaura because mafanirwa futi ne-effective government but muri pakati pekublema ipapo pane zvinhu zvamunofanira kunyatsonzwisisawo imimi mazimbabweans woka kuti aiwa 116 ma-opposition members ma-opposition political parties akaregistwa iwayo. Saka musati maita zvinhu zvese zvamunenge muchiita, musati mablema munhu, musati manongedzera munhu, musati mapindira munhu muchiki like zvinenge zvichingoitika kwese kwese, garai maziva kuti 116 ma-opposition arimo muZimbabwe. Saka in short pari kunzi inini ndiri one handingakwanise kuita in institution kandongoti zvese here ndiri ndega, mimi makunyanya kuda kuramba muchingoningina nechinhu one. Iyo nyaya ndakaiongorora ndakaiona maZimbabweans ndo zvavari, pressure vanokupa ningi dai wati sunungura ningi uri one so amene raida kuti mwana wani chachanza sunungura nyika uri one munhu ivo vakatara zvavo vari kudzimba dzavo like iko zvinezvi kune nyaya dzevanhu vakawanda vakatraya kuda unouya vachimira neZANU-PF. ZANU-PF yobva yavatera yobva yavabata iri one bva yatswanya muswe painenge yakutswanya muswe wako wauya wakuyuwira yowe ndazodai so right. Vanhu vaya vese vanenge vakungoti musiyei, ende vamwe vacho havachatodairire nyaya dzenyu, ukangoona mangotaurirana mangoita zvamangoita muri ikoko havasina kana basa nekuswera vachizidaira nyaya idzodzidzi. But ndiri kuonawo vanhu vakawanda vari kuzoramba vachidzika dzika because nyaya yacho iyi haina kungotangira ipapo ikaperera ipapapa. Because uyu aroramba achidzoka manaka vanhu aroramba achitaura you are the principal opposition figure and this is a fact you cannot evade. You must take responsibility for the performance of the opposition in the country. Do not behave like ZANU-PF, which constantly blames imperialistic and sanctions for its failures. Instead, lead by example, own up, be accountable for your success and failures, and show the nation what true leadership looks like. Ndoga yataurwa ainini zvangu ndiri kuona advocate Nelson Chamisa havasitombonyarara varamba vachitongodzika because vari kutotaura kunzi I stand for a set of values and bundle of ideas and I'm proud of that record. Me and ZANU-PF politics are like chalk and cheese. That said, we need to unite Zimbabweans around a common vision, common values and common sense upon common goals. This is need ethicists, but more importantly Zimbabwe desperately needs a synthesis. Ndo mashoko abuda kana kuti ndo kupera kwa nigirikini kwa mashoko acho iyo arungodzokawo. We all have individual values and principles and we also have shared values and principles, shared beliefs that shapes the software of our minds. Yabva yangopera yakadai so, but nyaya yacho yange yatoramba kupera veduwe pachitauro kunzi yowe iwe ndiwo unozodai, iwe udai wakazodai so, iwe ukazodai so, iwe ukadai so, pachichinjano mashoko panyaya iyoyi pari kunzi ayo wakamukuru dzokai, you must come back. Imimi ndimi muri kutarisirwa kunge munge muripo muchiita zvinhu zvenyu izvozvi zveopposition. Ndimi munhu wacho anototarisirwa nevanhu and you know there are some people like vakaita the likes of Anahopo vakatoti aiwaka maZimbabweans pakanhingirina pakavhotwa umwe akawana 2 something million votes, umwe akaona 2 chakadaro million votes, kureva kuti president Emmerson Mnangagwa naadvocate Nelson Chamisa vanonzi ndo vakashayana vanhu mavotes ese vari vaviri kuti uyu ane chakati mavotes ake uyu ane chakati mavotes ake. Saka ndo painzi aiwaka vanhu vese vava kuvhotera kwamuri vanenge vava kuda kuti muchivamiririra, hapana pekuti mungabva mati kwakavhuregister 116. Ndo painzi at least chitry kurepresenta vakakuvhoterai vacho because vakatoisa trust kwamuri vachiti imimi ndimi munhu wavaida. Nditi pakawana zvinovawana do something about it. Ndo yaitaurwa naHope, ndo yanga iri his own version of nyaya yacho, but isusu we know the whole story isusu. But nyaya yangu ndita kuti ndiwe ndimhanya zvikanzi aiwaka we have 116 opposition parties registered in Zimbabwe and pane 116 opposition parties idzodzo zivaika kuti
individual haambofe akaita an institution because apa vakaresigna in politics vakasiya zveku triple C zvezve. Saka iko zvine zvakuzikanwa kakuti aiwa izvozvo havasi hatingati munhu kuti tingamutsoma tichiti is an opposition leader at the moment. Atingati yes, an opposition leader. I mean, yes, that's true. Atingambomuti for now is an opposition leader. Of course, he is a figure wekuti ndiye watakavhotera pa 23 ningirikini handiti. But atingakwanise kuti tomuti chiwa uite ningirikini because chakavhoterwa paya angari leader we a certain political party iyo ichiri kuexista up to now, and that political party ina leader ariko ana Wosh Mingube vari kuitoita zvavari kuita vari ikoko vari kunzi ndo vanhu vanofanira kunge vachipuwa pressure yes, because party yavo ndio yakareceive ma votes, not only ma votes, pane mari yairi kwa ma funding aya aireceive kwa ne party yavo iyoyo vanofanira kuita something about it because ndio yakapuwa mari ne hurumende party yacho iyoyo ye triple C yakasara yayega yavagurana nayo. Saka ndio nyaya yanga iri papa, but ndikuona mumwe ari kubuda ari kuti ZANU-PF has managed to create millionaires zvisatombooneke since independence. A country can be as strong economically if it's capable of creating millionaires. China is doing it, Russia doing it, and ZANU-PF copied. What's your problem? Right, problem iripo ndatoiverenga comment iyi ndichitonyasotoziva. Problem iripo with this kind of people vane this kind of mentality. Millionaires vakacreatwa nekupuwa matenders. Is that so? Why matenda acho achipuwa vanhu veukama millionaires akacreatwa how? Because isusu kwedu kwatinobva vaningina vedu havana kubvira vaita millionaires, and handife ndakadairira nyaya kuti vakacreata millionaires because inini ndisandaona vafana vedu vachibudirira. Even isusu hatisi millionaires. Why tisiri millionaires muZimbabwe? Yakakwanisa kucreata millionaires nekuti munhu akabata card reningirikini reZANU-PF obvonzi ndiye millionaire. We don't tolerate such nonsense. Kunzi vakacreata millionaires vacho vanani vakacreatwa nemaningirikini wayo because ngopuwa matenda, and the rest vanhu vacho vanofollowa ZANU-PF tingati real supporters vacho vavanotemba navo. Let's go kuZumba tione kuti ndiani millionaire akacreatwa neZANU-PF kuZumba, kana tione kuti mangani millionaires kuZumba kwavanotemba nako kwacho kwavanoona mavotes kuti mangani millionaires vakabva vakacreatwa neZANU-PF muZumba. Tikashaya ikoko totsvaga futi imwe nzvimbo toona kuti kunana chipinge kana kuti chiredzi masvingo, list is endless, kwakawanda ndanani millionaires vakacreatwa ikoko. Kwete zvekungoti tinongodzwa zveboys retown zvezvigananda kuti ningi ato millionaire mari inonetsa kutresa kuti yakabva kupi. Zvinhu zvakaita seizvozvo tikuti no, atitolerated that. Yekuti unofanira kutanga washanda mugovernment wotanga neshanda neZANU-PF wotanga kushandiswa wetwa rana patown obva wanzi ndokuti wanzi millionaire wacreatwa millionaire. I don't believe that propaganda yekuti ZANU-PF yakacreata millionaires. Inini ndinototi pasi nezvozvo, but kana pana anokwanisa kuzviprotecta kana kuti anokwanisa kuuya achidefenda ZANU-PF iko zvinezvi we are open. Tine namba dzedu dzatinoningirikana mupei makasangana naye paichero munhu namba dzangu anozvitewe ZANU-PF kuti enda uno go and defend your political party. Anongonditanga ngoti ndikuda ko ndiwe ZANU-PF tofonerana naye panapa tichimubvunza ma questions kana akasimba kumadaira, and we will be happy kuwana maguest akadaro kuti tinenge tichimabvunza different questions. Tichivabvunza kuti kana muri kuti makadai so makadai ko isusu senyika takazobudirirawo papi, and tida uzoti munhu wacho anenge achitaura iye ndi millionaire kuside ripi akabudirirawo papi kuside kupi, kana ari mari tobataziva kana ari makampani mabusiness whatever vakazviita kuside kupi. Kwete zvekuti munongopinda kana mutown zvavangaitanga kuita muHarare. If you go to Harare South vakangotanga ngopega mastands in the name of ZANU-PF. Zvinhu zvakadaro izvozvo we don't tolerate such nonsense. But muri Zimbabwe changoita ndiwe panapa unongoziva kuti nini I don't like those guys, but changoita ndiwe panapa is to tell you message iripo yandasangana nayo iri kubuda nekuna advocate Nelson Chamisa, so that munogara mazongoziva zvinenge zviripo zvinenge zvichingoitika. So without wasting much of your time, kana uringa uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company obva vhurwa FNB business account zvaizi mazuwano. Sasa nesi kana uchinokumbira mabhengi evanhu bata nhamba dzamukoma owen obva wavhurirwa, chinongodiwa chete valid passport yako woregisterwa
FNB business account yako nekuvhurwa company registration vanozvigona. Ishasha ndo vega vanogona chibasa icho chichi. Gara wamhanya ipapapa hapana, hazvina need yekuti ufumbofamba futi uchienda kwavari. Chinongodiwa chete iwewe kana une madetails ako patori papapa wototaura navo votokufonera shamari alright unza chakati nechakati wovhurirwa company yako, card rako, zvese everything zvinobva zvauya padoorstep zvakachipa. Handisi kuzokuudzai price yacho because vanozotadza kurara makungofona. So contact him izvezvi so.